Got an exclusive. Quando renda chando da kusiba diri nekanga kona ndozi kona na kona ndino da kuva kona zichemo zangu zvakawandisa munongovimisa muchindisimbisa zvandinotadza zvandikamboona munoita ndikonawo makandipa simba ukanditiimba enda panashapikisa varipo vanoshinga vanokanda zvitsinga vachitoda kundikitisa asi mashoko enyu ndakachengeta zvirimo muhana ndakachengeta varipo vanodeketera nezita rangu vachidetembera handina chonga wandobata ndinamwanga kwandoenda chandoda kuziva ndiri nekanga kona ndodzikonana kona ndinoda kuva kona zvichemo zvangu zvakawandisa munongovimbisa muchindisimbisa zvandinotadza zvandikamboona munoita ndikozvikonawo handina chandovatadzira siya varare ava parure machira inini ndine zvandogona asi vanoshuvira kuti pasi ndigodona vanhu venyama musanditere zvavanotaura handingaterera asamasimba vakandichengeta vanoramba vakandichengeta handina chonga wandobata ndinamwanga kwandoenda chandoda kuziva ndiri neganga kona ndodzikonana kona ndinoda kuva kona zvichemo zvangu zvakawandisa munongovimbisa muchindisimbisa zvandinotadza zvandikamboona munoita ndikozvikonawo makandipa simba ukanditiimba enda panashapikisa varipo vanoshinga vanokanda zvitsinga vachitoda kundikitisa asi mashoko enyu ndakachengeta zvirimo muhana ndakachengeta varipo vanodeketera nezita rangu vachidetembera handina chonga wandobata ndinamwanga kwandoenda chandoda kuziva ndiri neganga kona ndodzikonana kona ndinoda kuva kona zvichemo zvangu zvakawandisa munongovimbisa muchindisimbisa zvandinotadza zvandikamboona munoita ndikozvikonawo handina chandovatadzira siya varare ava parure machira inini ndine zvandogona asi vanoshuvira kuti pasi ndigodona vanhu venyama musanditerera zvavanotaura handingaterera asamasimba vakandichengeta